pachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kwaziwai vana vaMwari muzita raJesu Kristu, amen. Tinoda kutenda Mwari vhiki rapera taidzidza pamusoro pemufananidzo wezviyo namashawi. Tiri kuenderera mberi neumambo hwaMwari hwakatsanangurwa hukanzi kugamuchira Kristu kuti ave mumoyo. Kana iye ava mumoyo, mafungiro, mafambiro, matauriro zvose ava Kristu ari mukati medu. Nhasi handei mberi tiende kubhuku raRuka, Ruka chapter 15. Ruka chapter 15 verse 11 verse 12. Zvino wakati mumwe munhu waiva navanakomana vaviri. Muduku wavo akati kuna baba vake, baba, ndipei mugove wenhaka uchazova wangu. Akavagovera pfuma yake. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake, ngatinamatei. Tinokutendai baba vedu vari kudenga. Tauraiwo nesu muzuva ranhasi, muite kuti tikunzwei kaviri, motipa simba rekuita zvamunenge mataura nesu. Muzita raJesu tinonamata, amen. Saka ukatarisa Luke chapter 15, chapter yacho yese ichapter ine mifananidzo yezvakarashika. Pana Luke chapter 15 unowana gwai rakarashika, unowana drakema kana coin rakarashika, unowana zvakare mwana komana akarashika. Jesu achitaura nyaya iyi, zvandinofarira pamifananidzo yose iyi ndezvekuti zvakarashika pakunopera kwemuenzaniso kana mufananidzo woga woga zvakarashika zvakawanikwa. Mwari ngaakudzwe. Even this planet yatinorarama mairi yakarashika, asi Mwari haana kuti varashika siyai vaparare. Genesis chapter 3 verse 9. Mwari unoburuka oti Adamu uripi? The first question that is recorded in the Bible. Mwari aitsvaga nyika. Mwari aitsvaga Adamu. Ndoda kukuudzai vana vaMwari, kana tichida hedu kuwanikwa naMwari, zvechokwadi tinowanikwa, nekuti God sent his son to come on earth to seek and to save the lost. Saka kana uchidzidza chapter ya Luke yechi 15 iyi patiri, mufananidzo yose iripo ndeye zvakarashika, zvakaguma, zvawanikwa. Saka kana uchiverenga Luke chapter 15, uchaona kuti mifananidzo yese iyi ndiJesu ari kupindura vaFarisi. Chapter yose yakazembera pamavhesi maviri okutanga. Anoti kudii? Zvino vateresi vose
navatadzi vakaswedera kwaari, ani Jesu, kuzomunzwa. Pane vavakatarisa vanonzi vaFarisi navanyori, vari kuona vatadzi vari kuuya pana Jesu, vari kuona vateresi, vanhu vavaishora zvakadaro, vachipiwa mukana wekugara pamakumbo aJesu. Jesu haasi kuvatinhira kure, Jesu ari kuvaswededza. Saka ivo vanga vajaira kusundira vanhu ava kure, vanoshamisika, vogunun'una nekuchema-chema, vanokakavara nekupokana nezviri kuitwa naJesu. Pavhesi 2 vanobva vati, ko uyu munhu uyu unogamuchira vatadzi achidya navo. Kugamuchira vatadzi it's one thing, but kuzodya navo it's another. Kana wakukoka munhu patafura, uri kumuti iwe neni tiri munhu wani, mandiri kuseva sevawo. Jesu paaiseva naJudhasi vachitora chirayiro, Jesu aitoti kuna Judhasi, iwe neni baba vedu vari kudenga. Saka kana wokoka munhu patafura, uri kumuratidza kuti pakati pangu newe hapana madziro anotiparadzanisa, asi pane zvose zvinotibatanidza. Saka vaFarisi vachiona Jesu achidya navatadzi vanoshamisika. Mubvunzo wangu inini watiko, vanonetseka neiko? Kana mutadzi achinge auya kuna Jesu, hava ndivo here vatungamiri vesangano vanofanira kufara kana mutadzi adzoka? Saka kuti avapindure, Jesu anovaudza mufananidzo wegwai rakarashika, riri kutotaura ivo vamwe vavo vaFarisi kuti makatobuda musangano mukaenda zvachese, you have not realized your need of a savior. Hamusi kutozviona. Imi vaFarisi munofanana zvakare nedrakema, coin rakarashika. You are lost. Nyangwe muri mukati mechechi makatorashika, nemi munofanira kutsvakwa. Saka mufanire kutsamwa. Kana ndichitsvaka vari kure, nemi ndakatovingawo imimi. Imi vaFarisi munofananidzwa zvakare nemukomana anosara pamba pamufananidzo wechitatu, uyo anoti kana munin'ina wake wodzoka iye anotsamwa. Hamufaniri kutsamwa. Kana mutadzi achiuya, varipo vanotopfeka uniform dzechechi, asi vakamuona mukomana uya ane mbiri yekuita zvinhu mumaraini achiuyawo pachechi, vanokwenyana nekuti mutadzi auya. Havafari, asi vanowana nyaya dzekutaura. Iye uya munzamusha, musi waanoti Jesu ndinokudai, achipinda musuwo rechechi, vanhu vanocheuka kuti ukangana kuti kuna ari kutaura mberi, vachiona uyu vachishaya kuti ari kudei pano. Zvamakavinga imi ipapo ndo zvaari kuvingawo. Tose takarashika, Jesu akauya kuzotitsvaka. Saka kana uchiverenga bhuku raRuka chapter 15, uchadzidza kuti Jesu ishamwari yavatadzi. Bhuku raRuka ndo rinorekodha the lost coin, ndo rega rinorekodha mufananidzo womwanakomana akarashika. Bhuku raRuka ndo rinorekodha a full conversation of Jesus and the two thieves that were nailed together with him. Vamwe vese vanongoti pane mbavha mbiri dzakarevererwa naye, asi ukaverenga Ruka anotokudza kuti mbavha iyi yakati, mbavha iyi ikazoti, Jesu ndobva azoti, nekuti Luka aipaya attention kumutadzi neattention yaari kupiwa nemuponesi. Ndo saka bhuku raRuka richinzi Jesu unofarira vatadzi. Ishamwari yavatadzi. Usanzwa uchisundirwa kure nechivi chako, swedera pedyo panzvimbo yako iripo pana Jesu. Saka ukatanga kutarisa parable yacho, unodzidza kuti muduku pavakomana vaviri ndiye akati kuna baba, ndipei mugove wenhaka uchazova wangu. Vara racho ndiepibalo, ndipei zvangu zvagara zvitori zvake. Give me that which belongs to me. In any case, baba vanga vachizofa havo, wowana hako share yako. Asi muchinda uyo ari kuti nhasi izvezvi faster ndipei panapa, zvekuti imi muri mupenyu, zvekunditi mirira mangwana handisi kuda. Nhasi aripo mukomana amhanyira ubaba achiri mukomana, aripo musikana amhanyira umai achiri musikana,
aripo muranda amhanyira kuva bhosi panguva yekuva muranda. Mirira nguva dzako. Zvimwe zvauri kumhanyira izvi uchazvipiringisha, ukazvibaya nepfumo, ukazviparadza upenyu hwako. Zvimwe zvindofa nemishonga yabatwa nevanhu kuda kuva vatungamiri panzvimbo yekuva varanda. Nguva inosvika zvinhu zvako zvinouya. Saka Bhaibheri, shoko raMwari, rinoenderera mberi robva rati akavagovera vose vatu. Akumbirai 1 asi baba vanogovera vose. Ukaverenga pari kunzi pfuma yake panonzi ton beyond. Akavagovera upenyu. Mudhara ashanda uyu nguva refu achiunganidza zvinhu zvake. Iyewo anofanira kurarama pazviri kusvika afa. Asi mufana anoti give me a part of your life now. Ndipe a part of your life now. Saka baba vanogovera. Pandinoverenga nyaya iyi ndinoona Jesu achitaura pana John chapter 10 achiti, the thief comes to steal and to destroy, but I have come that they might have life and that they might have it more abundantly. Ndinoona John achititaurira achiti, he who has the son has the life. Teerera unzwe, upenyu hwauri kurarama ndehwaKristu. Ndosaka Paulo achizoti ndichini ndinorarama, asi ndiKristu anorarama mandiri. Saka patinogamuchira Jesu, patinogamuchira umambo hwaMwari, tagamuchira upenyu hwaKristu. It is the life of Christ that we are living. Saka Bhaibheri kana roenda mberi rinoti mazuva mashoma akati apfuura, mwanakomana muduku akaunganidza zvose akaenda kunyika iri kure, akaparadzako nhaka yake achifamba nemitovo yakaipa. Tinoda kufara nezvamataura mufundisi, asi musoro wedu wenyaya unoti unofireiko nenzara. Unofirei nenzara. Regai tiverenge vhesi ya13 tichidzika nayo. Vhesi ya13 inoti mazuva mashoma akati apfuura, mwanakomana muduku akaunganidza zvose akaenda kunyika iri kure, akaparadzako nhaka yake achifamba nemitoo yakaipa. Zvino akati apedza zvose, nzara huru ikasvika panyika iyo, akatanga kushayiwa. Ipapo akaenda akandozvisa kuno umwe wavanhu venyika iyo. Iye akamutumira kuminda yake kundofudza nguruve. Wakanga achida kuzvigutsa nemateko aidyiwa nenguruve, asi kwakanga kusino munhu waimupa. Zvino akati achizvifunga, akati, varanda vazhinji sei vababa vangu vane zvokudya zvakawandisa, asi ini ndofa pano nenzara. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu nditi kwavari, baba, ndatadzira kudenga napamberi penyu, handichafaniri kukunzi mwanakomana wenyu, mundiite soumwe wavaranda venyu. Akasimuka akaenda kuna baba wake. Mwari akomborere kuverenga kweshoko rake. Unofireiko nenzara. Patindafara mufundisi vaisa pachena chinangwa chechapter 15 kuadresa vakuru vafarisi neavo vechechi vanga varipo, vanga vakuhunika vaona vatadzi vachiuya kuna Jesu. Now Jesu akuchipinda atovaudza mufananidzo wekurasika kwegwai. Now paakupinda mumufananidzo wemwanakomana uyu, akuratidza nekurapanura kuisa pachena. Patiregai ndikuratidze chinhu ichi. Mukatarisa mufananidzo wevanakomana ava vari vaviri, wekutanga anofanana negwai rakarasika. Sei ndiri kudaro? Anobuda pamba pa oenda kure opumuka. Vara rinoti prodigal. Regai tingokasika kubva taritaura, harirevi kurasika, asi rinoreva kuparadza, rinoreva kupambadza, rinoreva living wastefully. Saka mukomana anoti let me go. Saka hanzi akaunganidza pfuma, baba vamupa his life, ndokuunganidza, ndokuichinja kuti iite cash. Aichinja ya mari, ndokuti ini ndoenda diaspora. Mari haidyiki uri local based. Zviri nani mbiri zoita ichibva kudiaspora ichidzoka kulocal. Saka anoti ayo baba ini ndoenda diaspora, ndokuenda diaspora.
and I'm sure maendera akaenda in splendor. Nguwa ikungoti ndege dzadzisiko asi kamubviro kepamba it was in splendor because maranayo ndokusvika kudiaspora ndokuestablisha. And Bible raisa pachena he lived prodigally. Prodigality ati kungoratidza kuti kurarama uchipambadza mari. Saka ashikako I do not know because Bible haritiudzi rangotiudza chinongotiudza ndechekuti ukazodzidza vara racho prodigal kureva kuti kwanga akurarama. Ndofunga aingoti akasvika mushopu aingoti vese vari muno mushopu vharai dho torai zvamuri kuda ndobhadhara ndo prodigal. Because prodigal haina tsitsi, he spent his money carelessly and mercilessly. Saka ndofunga aingosvika kuti iwe wakanditarisa uda drink if wapiwa drink iyo mafambiro ako handiswada unenge uri kusvipika uya kumba mari. He lived it carelessly but mari yanga isingabudika pachitubu yakasvika pakupera. He ran out of money. Apererwa nemari. Bible raisa pachena nzara as if it was not enough. Nzara ndokuti haloi. Saka ane matambudziko 2. Mari yapera nzara yapo ndokuchitarisa shamwari dziya dzaitengerwa hadzisisipo nekuti Bible ratoti hapana aimupa. Saka akagara pasi ndokufunga kana ndoita sei zvikanzi rega nditsvage basa. Paakauya kudiaspora there was no need for him to find a job, but ezvinezvi he has to find a job. Ndokutsvaga basa ndokuwana umwe akamupa employment zvikanzi randinaro nderekuti ufudze nguruwe. Ndokuenda kunguruwe. Asvika kunguruwe there was no lunch allowance. Akatsumpa kuti adye mateko aipiwa nguruwe because no one gave him. Now indiri munhu anowanzofarira kungofunda mavara. Vara ranga rapo tati he lived prodigally. Prodigal zvinoreva wasteful. Opposite ya prodigal ndi frugal. Frugal zvinomirira living an economical or living by economic means. Zvazvekutsunyirira. Saka frugality overtook prodigality. Saka akurarama a life of frugality. Ndopakatokomana ndofireiko nenzara. Unofireiko nenzara. Zvikanzi do baba wakandipa upenyu because he was living his father's life. Nekuti mufundisi matoisa pachena his father divided his life between the two. Saka he was living his father's life. Ndokuti ndinofireiko nenzara. Rega ndidzokere kune akambondipa upenyu. Rega ndidzoke tifunde parable iyi pacha. Mukomana uyu anomirira iwewe neni. Kristu akatipa upenyu hwake. But kana iwe neni takurarama upenyu tinohurarama prodigally. That's why mchitotaura kuti let's live our life to the fullest. Rarama uchiita zvaunoda. This life is not our life. Upenyu ndi Kristu. Paul anototi kurarama sandini ndi Kristu mandiri. Saka kurarama I don't have to live it to the fullest, for it is Christ who has to live. Saka mukomana anoti let me go back. I'm happy. Mukomana anoziya kwekudzokera to the source of life. Saka he begins to contemplate. But ane zvinhu zvaaita that he is recognizing. Kuti aiwa handidzokeri kuna baba ndichiri ndini. I have to die to self. Kana nanhasi when we come to Christ hatidzoki tiri isu tinofanirwa kufa to self. Saka anoti aiwa kana ndakudzokera ndofanirwa kunoti baba ndakakukanganisirai kudenga nepasi handichakodzeri kunzi mwanakomana wenyu. Rekati mbofunda apa. What he's saying is I am coming just as I am. Correct. Number 2, I am coming, not me, but you to dictate my life. Kana tikauya kuna Mwari, hati dictating upenyu, asi iye ndiye ano dictator upenyu. Saka anotanga resolve. But if I'm going back, I have to go back, but not me, but as a servant. Hey, mindset yachinja. But ndoda kuti muone chachinjisa mindset.
Because verse 17 yati zvino akati achizvifunga ishona chirungu chinoti when he came to his senses chii chamboita kuti adzoke to his senses, it was frugality. Chirungu chinoti when know where your bread is buttered from, okay? And vanototi the issues of bread and butter kuisa pachena kuti upenyu hunenge hunogovernwa nechekuita nechingwa nebutter, the bread and butter issues. When he went to the diaspora, he had bread, he had butter. Zvapera, his senses came back to him. Saka prodigality took away his senses. And it's frugality. Akuona mateko ari kupiwa nguruwe. Takomana ndikatodya apa pamwe ndoona frugality ndo yakati masenses adzoke. Masenses adzoka ndokuita mvunzo. Zvikanzi ndofireiko nenzara. Baba vangu vane varanda vanotodya vachisiyawo chimwe chikafu. I have to go back to my father. Rigandidzoke kwauri. Nhasi weneni tofanirwa kuita resolution yekuti tofireiko nenzara munyika ino. We have to go back to our father. Because tikadzokera, he is the source of life. Chakambondipa zvese zvandanchita ndiye. This life that we are living ndiye. But we need to come back. But when we come back, we have to die to self. Saka anonyora rwiyo. Zvikanzi ndichadzokera. Pandinodzokera, ini handichafanirwi kunzi mwanakomana wenyu. Ndakatadzira kudenga nepasi. Zviri nani mundiite varanda. Saka ari kurevisa song yake as he is preparing to go back to his father. Praise God. Anorangarira kwekutizira. Kana iwe nini nhasi ngatitize tidzoka kumuridzi weupenyu. Asi panguva inoi ngatimboteerera rwiyo. Tinotenda nerwiyo runokomborera zvakadai. Saka ndinoona mukomana zvino anosimuka akudzokera kumba kuna baba. Asicherechedza maendera aita haana kufanana nemadzokera aita. Nekuti paaenda aine zvose. Anga aine mari, aine cash. Asi paari kudzoka zvino mukomana apera. Kana kuri kufunga kwangu, dai ari mazuva ano kuenda kwake mukomana akaenda nendege. Asi paari kudzoka anodzoka neshoka. Hapana chainacho. Saka ndinoona mukomana anosimuka achitanga kufamba achidzoka netsoka. Anodzokera achienda achiti ndinodzokera kuna baba vangu. Zvose zvakaitika asi rega ndidzokere kuna baba vangu. Achidzoka anodzoka aine nzara zvino. Anodzoka muviri wapera warukutika. Nekuti makore mazhinji amupedza nenzara. Amurukutisa, amusiya zvino apera. Rwangove rutanda ruri kufamba. Ari kufamba achiita kunge achatorwa nemhepo. Asi anoti ndiri kudzokera kuna baba vangu. Kunyangwe zvakadaro ndiri kudzokera kuna baba vangu. Nzara yakamubata. Kuneta nekurukutika kwakamubata. Asi anoti ndinoenda kuna baba vangu. Paakaenda akanga aine shangu dzakanaka. Paakaenda anga aine mutrauzi wakanaka. Akapfeka nebhachi rakanaka. Asi paanodzoka marengenya nemamvemve oga oga. Hembe dzapera dzakapfekwa dzacho dziri kunhuhwa nguruve. Hapana chiri pari chinoratidzika. Zvose zvaakaenda ainazvo zvamuperera. Adzoka ane mamvemve oga oga. Asi anofamba achidzokorera mupfungwa mangu. Ndinodzokera kuna baba ndinovaudza kuti ndakakutadzirai ndikatadzira nedonga. Asi handina kufanira nekukodzera kunzi mwana wenyu. Chindiitai muranda wenyu zvenyu. Anoenda achidzokorora mashoko. Anofamba achidzokorora mashoko. Ari kusvika, ari kuona achizosvika ave muranda. Ari kuona nzvimbo yake yeumwana yapera. Atora nzvimbo yemuranda. Chaasina kuziva ndechekuti rudo rwababa rudo rukuru kwazvo. Haana kuziva kuti musi waakasimuka achienda ndo musi waakasiya moyo wababa wakatsemuka. Chaasina kuziva ndechekuti musi waakasimuka achienda akasiya pamusha riri rima roga roga. Chaasina kuziva ndechekuti musi waakasimuka achienda akasiya pamusha paine kusuwa. Akasiya pamba paine kusuwa nekuchema nekurwadziwa nekuda kwekuti mwana anga apumuka aenda kure. Saka baba ukaverenga pana vhesi ya 20
inoti wakati achiri kure baba vake vakamuona. Akati achiri kure baba ndo vakatanga kumuona. Mwana asiri akatanga kuona baba, asi baba ndo vakaona vakaziva mwana. Nekuti tina baba vane rudo rwakadaro. Rudo rwababa harupedzwi nekwatakaenda. Rudo rwababa harupedzwi nemadhaka atinawo. Rudo rwababa harupedzwi nemamvemve atakapfeka. Rudo rwababa harupedzwi nemarengenya atinenge tapfeka. Baba vakamuona, vakamuziva achiri kure. Saka kunyangwe anga aparadzwa, the degradation of sin yakanga yatora nzvimbo muupenyu hwake haina kuita kuti baba vatadze kumuziva. Marengenya anga apfeka haana kuita kuti baba vatadze kumuziva. Kudzoka asina shangu hakuna kuita kuti baba vatadze kumuziva. Kudzoka nevhudzi rengundu hakuna kuita kuti baba vatadze kumuziva. Ndinofunga mufana anga apera zvino, nekuti kunonzi wakanga achirarama upenyu hwechivi. Saka kana iri fodya dzakaputwa dzese nemhando yadzo, dzamupedza dzamuparadza. Kana chachiri chingoto, wakanganwa zvose zvinonwiwa zvikamupedza zvikamuparadza. Kana kwakuri kundovata muzvimba twumba twemadzimai zvamuparadza apera ose. Asi achiuya zvose hazvina kuita kuti baba vatadze kumuziva. Ndiri kutaura newe mudikanwe, baba havatadzi kukuziva nekuda kwawakandoparadzwa. Wakaparadzwa nechivi ukaparadzwa nezvivi. Baba vako vachiri kukuziva vanokucherechedza kunyange nanhasi. Chinodiwa ndechekuti udzoke kumusha, uti wega mwoyo mako, ndofireiko nenzara, ndofireiko nenzara, ndopararireko ndiri mudiaspora, rega ndidzokere kumba kuna baba vangu. Zvikanzi baba vakamuona vachiri kure. Zvikanzi nebhaibheri vakamunzwira tsitsi vakamhanya. Ndinoona mudhara zvino anenge mudhara anenge akwegura, mudhara wapera, mudhara wechikuru, anga akatozviunganidzira nhaka yake, mudhara ato retirement age. Asi paakaona mwana achidzoka, akaona kuti pana hazvichaiti kuti ndigare, rega ndiite zvekumhanya ndimhanyire mwana wangu. Baba vakasimuka pachigaro. Mupfungwa mangu ndinoona baba vanga vakatogadzira katende kakanga kari pagedhe repamba. Pavaimuka vachindogara zuva nezuva vachitarisa kuti mukomana akudzoka here, kuti mwana ari kuuya here nhasi. Zuva nezuva waitarisira kudzoka kwemukomana. Makore achipfuura gore negore vatarisira kudzoka kwemukomana. Asi musi uyu vakaona mukomana achidzoka, vachimutarisa vakaona kuti uyo ndiye uyo. Zvikanzi vakasimuka vakamumhanyira. Ndo rudo rwababa vanakomana nevanasikana. Rudo rwababa tikangotanga kudzoka, the first step we make to come back to Jesus. Mwari vanosimuka nemufaro vachimhanyira isusu. He will make 2 steps towards us for every step we make coming back to him. Ngatidzokei kuna Mwari vakomana nevasikana. Ngatidzokei kuna baba vanamai nanababa. Unofirei nenzara uri muchitema, unofirei nenzara uri mumatope, unofireiko nenzara uri mumadhaka ezvivi. Yasvika nguva vakomana nevasikana yekudzoka kupfungwa dzedu, tidzokere kuna baba. Zvikanzi baba vakamhanya vakamunzwira tsitsi, vakandosvika pamwanakomana wavo ndokundomumbundikira. Kunhuhwa kwemazino hakuna kuita kuti vatadze kumumbundikira. Zvese zvaakanga akapfeka marara nesvina hazvina kuita kuti vatadze kumumbundikira. Vakamumbundikira mwanakomana wavo, vakamufungatira, bhaibheri rinotaura, vakamusveta, ndokumutsoda, vakamuratidza rudo rwababa. Rudo, love so amazing, amazing love, amazing grace, runogamuchira kunyange svina yakadai, runogamuchira vakarasika vakadai. Kunyange newe wakarasika, wakaparara, wakakuunika, wakapumuka kure kumakomo, rudo rwababa rwakakumirira. Mwari vakatambanudzwa vakakumirira, maoko akatambanudzirwa iwewe. Vanoda kukufugamira, kukufumbundira kana wadzoka kumusha. Saka mukomana anotanga kudzokorera poemu yake. Baba, ndakatadzira kudenga nepamberi penyu.
handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Bhaibheri 22 rati asi baba. Saka baba vakabva vapindira. Mwana asati apedza kutaura mashoko ake, havana kumirira kuti apedze, amirire kuti statement rekuti ini ndakuzova muranda, ndiisei zvenyu muranda, ndiisei zvenyu muranda wepamba penyu, handichakodzeri kunzi mwana. Baba havana kumirira kunzwa izvozvo, nekuti mwana kunyangwe amboparara aenda kure, mwana kunyangwe akamboenda kure, paanodzoka pamba, nzvimbo yake yeumwana haitorwi neumwe. Nzvimbo yemwana ndeyemwana. Vashandi vanoramba vari kuvashandi. Mwana anodzoka panzvimbo yake yeumwana. Rega ndikuudze mamudikani, chinodiwa kudzoka kuna baba. Nzvimbo yedu sevana vagari venhaka, we are heirs of the kingdom. Tiri vadyi venhaka, tinodzokera panzvimbo yedu. Kunyangwe Satani wanga akatibvuta, wakanga akatitora, tiri vadyi venhaka, tinodzoka kuna baba. Zvikanzi nababa hazviite kuti uite muranda, handichamiriri kuti ndinzwe izvozvo. Varanda ndokubva vatotumwa. Zvikanzi vakomana pane vari kufanira kuenda kumombe, endai munouraya mombe. Kana paine vasikana chifanai kumona sadza, bikai mipunga, vanocheka masaladi, chekai masaladi. Varanda vese ndokuiswa panzvimbo yavo, nekuti mwana ngaadzoka, mukomana ngaadzoka. Varanda mirai panzvimbo, munofana imimi kusave the son. You must save the son. Mwanakomana adzoka, muitirei zvaanofana kuitirwa. Ndokubva vatumwa kundoita zvavaifana kuita. Ndokubva vatanga kuita basa ravo. Zvikanzi baba vakati, muvuye nemhuru yakakodzwa, muibaye tidye tifare, nekuti mwanakomana wangu uyo wakanga afa wararamazve, wakanga arashika wawanikwazve. Zvino vakatanga kufara, nekuti mwanakomana ngaadzoka. Mwanakomana wakanga afa, teerera shoko rinotaurwa, kana tawira muzvivi hatina kungopumuka kuenda kure. Rega uone zvinotiita chivi chinotifananidza nemunhu wakafa. Tinenge tafa, saka baba vanoti wakanga afa uyu, saka wadzoka. Takafa vana vaMwari muupenyu hwechivi hwatakapinda. We were spiritually dead, we became spiritually dead. Asi totenda Mwari, nekuti Mwari anoti wakanga afa. Zvikanzi asi zvino oraramazve. Mwanakomana chaasina kuziva ndechekuti paaifunga kuti baba vake vanomubunyikidza nekumumanikidza, nekuti vakanga vachimurestraina nekumuconstraina, iye zvino paanodzoka akuziva kuti baba vake ndo vanga vakatomupa kusununguka kwose, nekuti kurarama munyasha dzaMwari ndo chinonzi kusununguka. Nesuwo Satani anotipa pfungwa dzekufunga kuti takasungwa tiri muna Kristu. Mutemo waMwari unotisungirira. Chatisingazivi ndechati kusununguka kwedu kuri mukuchengeta murayiro waMwari. Chisina kuzivikanwa nemwanakomana ndechekuti kana baba vainzi havana rudo rwavo harupedzwi nezvitadzo zvedu, nekuti baba pavakamuona achidzoka vakamunzwira tsitsi. Havana kubvunza kuti wanga uripi, wanga uchitei, wanga uinani, wakamboenderei. Hapana mibvunzo inobvunzwa kana tadzoka. Chinodiwa nababa kudzoka kwedu. Mwari wobva vati ngatifarei, ngatitei mutambo. Saka Mwari anoti kwatiri kuvatadzi, nesuwo tikadzoka kuna Mwari hapana chinobvunzwa. Zvivi zvedu zvinoiswa kure, sezvinotaura shoko raMwari, as far as the east is from the west, so far has he removed our transgression from us. Mapisarema inotaura 103 vhesi ya12. Wakatora zvivi zvedu akazviisa kure nesu. Wafamba here kure nekumusha? Ko unofirei iko nenzara mudikani? Dzoka kuna baba vanokuda. Unofirei nenzara uri kwauri ikoko. Unofirei nenzara uri kure naMwari. Anotaura achiti ndini chingwa cheupenyu, I am the bread of life. Unofirei nenzara. Wadi wadzoka mamudikani, wadi wadzoka hanzvadzi, wadi wadzoka nhai mai, madi madzoka nhai baba. Munofirei nenzara muri kwamuri ikoko. Saka vakomana nevasikana vanopinda pabasa, vanotanga kubata basa. Zvikanzi panotanga kuitwa mutambo, panotanga kuitwa mutambo. Asi pachiitwa mutambo pane umwe akanga asipo. Saka tiri kuona pachiitwa mutambo wekupemberera mukomana akanga adzoka anga amborwara pfungwa. Nemhaka yei ukaverenga vhesi ya 17 inoti when he came back to his senses,
Saka zviri kutaurwa nebhaibheri zviri kungoreva kuti paaita zvaaita izvi anga asiri papfungwa dzake, dzanga dzataika. Saka pane zvinhu zvinoitwa nemunhu kana pfungwa dzataika zvokuti tikangotarisa toona kuti ukwava kurashika uku. Number 1, chakaitwa nemukomana uyu chingangotiradza kuti kwava kurashika kugarisa baba dare. Ukaona uri mukomana kana uri mwana, wotora baba wovagarisa dare, uchivataurira zvaunotaura iwe, uchidhimanda zvaunodhimanda kwavari, uchivati itai seizvi, zvakungotsanangura kakurashika. Hazvina ndava kuti baba vanodhiraivha mota yako yawakavatengera. Nemhaka yekuti ndi baba, hauna kodzero yekuvagarisa nekuvapinza dare. Chimwe chinhu chinoratidza kuti mukomana uyu anga ari panguva yekuti pfungwa dzasina kumira zvakanaka kubva pamba. Ukaona une pamba wotiza pamba, womboenda kumwe, uri kunditeerera here muyuthi, uchiti ndoda kumboenda kusleep over. Zvazvinongotsanangura nezvokuti pfungwa dzabva panzvimbo. Ukaona mombotiza baba muchinogara kumwe muchitiza pamba, zvazvinotsanangura nezvokuti dzabva panzvimbo. Chimwe chinoratidza kuti pfungwa dzanga dzabva panzvimbo kunodya mari nepfambi. But zvese zvapera wadzoka panzvimbo, wadzoka kumba. Ndiri kutarisira kuti kana pane munhu ari kufanira kunge achifara mukoma wacho, nekuti vanoti muning'ina anga asipo kwenguva refu. Saka kana pane munhu ari kufanira kunge achifara panyaya iyi, vanofanira kuti aiwa, mufana wangu wadzoka kumba. But rega unzwe vhesi ya25 inoti kudii? Mwanakomana wedangwe wakanga ari kumunda, zvino wakati achisvika achiswedera paimba, ndokunzwa kuimba nokutamba. Ipapo akadanira kwaari mumwe avaranda akabvunza kuti izvi zvinyiko. Vhesi 27 akati kwaari, munun'una wako wasvika, zvino baba vako vabaya mhuru yakakodzwa nokuti vamuwanazve ari mupenyu. Asi iye wakatsamwa akaramba kupinda. Zvino baba vake vakabuda vakakumbira zvikuru kwaari, asi iye wakapindura akati kuna baba vake, tarirai, ndakakubatirai makore aya mazhinji ndisingatongodariki murayiro wenyu, asi hamuna kutongondipa mbudzana kuti ndifare neshamwari dzangu. Asi mwanakomana uyu wakaparadza pfuma yenyu nezvifeve. Wakati achisvika mukamubayira mhuru yakakodzwa. Rangarirai Jesu ari kupa mufananidzo uyu achipindura kana kuti achitsanangura confusion yaitika. MaFarisi paaona Jesu achigara achidya navatadzi, ndokubva abvunza akati, mukuru uyu anodya nekutsanangurirana navatadzi sei? Saka Jesu paari kupindura, ari kupindura kuvaFarisi, oti vaFarisi, ndimi dangwe iri, ndimwi mwanakomana uyu anoita seakasara pamba. Pamunotarisa vari kunze vachiita zvavanoita, munoti hevanoi vatadzi. Pamunozvitarisa imi, munoona imi makafanira denga. Saka pano Jesu otaura, ari kuti vakakomborerwa, vanoti varangarira zvivi zvavo vari kure, vorangarira kuti havagoni kuzvichenesa, vorangarira kuti kuna Kristu anoponesa, vofamba vachidzoka kumba. Baba vanotsvaka vakadaro, vazhinji vakaenda kure. Amen, we have wandered away. Mwari haana ndava naizvozvo. Vamwe vakaenda a million miles away, but paanongodzoka a step, vanodzoka vowana baba akamirira. Nemhaka yei zvakatora nguva kuenda, but hazvinetsi kudzoka. Wai pawaienda baba vaitevera, vachingoti zvimwe pada nerimwe ramazuva uchatendeuka. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kudenga kwanaka, kudenga kunogamuchira kunyange vakaita zvitema zvinotyisa. But dambudziko mwana mukomana ndiye aita dambudziko. Ndo maFarisi akanga achitsanangurwa nawo naJesu. Wakatarisa maFarisi kunze kwavo vakanga vakanaka, but mukati memoyo manga musina kumira zvakanaka. Taita dambudziko nhasi kunyange musangano ramaFarisi rekuti vakazvitarisa vanoona vakachena. Panoona vatadzi vachiuya kuna Kristu,
vanodzingira vatadzi kure voti kosei Mwari magamuchira ava, tarisai muone zvandakaita ini. Saka baba vaifunga kuti akafa ndiye akaenda, havana kuziva kuti neakasara anga akafawo. Saka vakati rega tizvimirire, nguva yekufa kwemukomana mukuru ichabuda. Saka kune vari muchechi vakatofawo, vanorwadziwa nekutendeuka kunenge kuchiita vatadzi. Mukomana uyu mukuru uyu haana kukwanisa kuregerera munin'ina wake. Mukomana uyu mukuru uyu akarasikirwa nerudo kumunin'ina wake, asi aizviti ini ndakatendeka. Tarisai muone kuzviruramisira kwaanoita, self righteousness. Achizvitarisa anoti ini ndiri right, but otariswa denga rovheta romuisa pachena, rudo hapana, kuregerera hapana, asi anozviti ndewechechi. Saka akaona vaipomba vachiuya anoti Mwari mavagamuchirirei, akaona vaiuraya vachiuya anoti Mwari mavagamuchirirei, akaona vainyepa vachiuya anoti Mwari mavagamuchirei. Anobatikana. Ukadzidza nyaya iyi ukaiverenga, munhu wose wakafara, kusanganisira namaservants vaifara kuti nhasi baba vasununguka. Taisurikana zvikuru tichiona baba vachigara vakabatikana nekusuwa mwana wavo. Munhu wose akafara, but munhu umwe chete asina kufara, mukomana mukuru. Akati zvaitirwei? Kana paine pfungwa inondifadza panyaya iyi, riri kuti baba vakarayira vakati indai munotora mhuru yakakodzwa. Mubvunzo wangu woti mhuru yakakodzwa rini? Ende vaizvinzwisisa panguva yuti kana mhuru ichikodzwa pane event iri special iri kugadzirirwa yakamirirwa. Saka ndinoona mukomana mukuru paaitarisa achiona mhuru ichikodzwa ari kuti mhuru iyi yakagadzirira inini, pane zuva randichasimudzirwa ndigonzi tarirai muone uye akapenga akaenda, uyu ndiye chaiye, ndiye watinoda kupemberera. Saka pano anoshamisika achiona mhuru ichibayirwa akanga akarasika. Vana Mwari regai ndikuudzei, kudenga kune mufaro kana mutadzi umwe chete adzoka. Kudenga kune mufaro kana zvese zvatakabata tikasiya tikauya kuna Mwari. Mwari akagadzirira kukugamuchira hanzvadzi yangu, Mwari akagadzirira kugamuchirai mukoma, Mwari akagadzirira kugamuchirai tete vangu. Hazvina ndava nezvamakaita, Mwari akagadzirira kukugamuchidzai nekukuchingamidzai. Saka baba vanogamuchira mukomana mudiki, voti komukomana mukuru uya tifare pamwe chete. But chinondityisa pamukomana mukuru anoti imi baba imi ndakasara ndichikuteererai ndichiita zvose zvakanaka. Hapana kana musi wandakaisawo zita remhuri kana zita redzinza redu mukutukwa. Hapana kana musi wandakaisa society mukutukwa. Asi mukomana uyu akaenda, but ine hapana chamakambondipawo. But Bhaibheri raverengwa pano rikati baba pavakapa vakavagovanisa vose. Saka zvazvaireva ndezvekuti zvakanga zvasara pamusha zvaiva zvemukomana, but iye haana kuzviona. Pfungwa dzake waitodawo kuti afare, asi mukana ndo waishayikwa. Saka ndosaka muchiona paya kana mutadzi akatadza akaita public scene muchechi, kune vamwe vanhu vanotonga kamutongero kacho akasike kuti varwadziwa kuti mutadzi adona, ndekekuti wazvigona sei taizvidawo, but pane zvakatisunga zviri kutitadzisa kuzviita. Saka vazhinji mukupedzisira vanovenga mutadzi, but vanoda chitema. Saka anoburitswa pachena. Mukutanga Jesu achitaura parable, baba ndo vakaurawa, but mukupedzisira takazowana vana varivo vanga vakafa. Kristu ari kukutsvaga. Hazvina ndava mukomana akaimba achibva kure, ndafamba kure kumusha asi tenzi ndodzoka, ndakaita zvizhinji zvakaipa asi tenzi ndodzoka. Zvinofadza baba
ndo vakatanga kuona mwana ndokubva vamuchingamidza. Nhasi Jesu akakumirira sisi, nhasi Jesu akakumirira munin'ina, nhasi Jesu akakumirira isekuru. Nezvamakaita zvikuru zviya, pane zvamakabata zvekuti mukazvifunga munofunga kuti hamuchaponeseki, but Jesu ari kuti uya wakadaro, ropa rake pamuchinjikwa rakakwana. Napaine munhu akadaro ari kuti Mwari, ini idido rakuva vamwe veboka revachaponeswa. Ndakangofanana nemukomana uyu, ndiri kure kure, ndakabva kure nemi, pandoda kutendai nerudo rwenyu, nekuti muchiri kunditsvaka kunyangwe nazvino. Nhasi ndanzwa shoko iri, Mwari ndibatsirei, nyaya dzangu hadzina kuvanzika, ndakaita zvikuru zvinotyisa, asi ndoda kutendai muri Mwari, muchiri mubishi kunditsvaka. Kana paine munhu akadaro, uchasimudza ruoko rwako patichasvika munguva yekunamata. Simudza ruoko uri pauri tinamatirwe. Ngatinamatei. Mwari vari kumusoro kudenga, toda kutendai neshoko renyu. Shoko renyu ibenyu, rinopinza kumativi ose. Tanzwa tanga takarasika, vamwe taiti tiri vapenyu isu takafa, vamwe taiti tikaona vatadzi vachiuya taikuunika, asi imi shoko renyu rangoisa pachena. Imi makauya kuzotsvaka nekuponesa chakarasika. Nhasi uno upenyu hwedu hwatorarama hunofanirwa kunge murimi muri kurarama, nokuti kurarama upenyu hwenyu hwakasasikwa pamuchinjikwa kuti isu tigorarama. Nazvino tinokudanai Mwari, pindaiwo mumwoyo yedu, mutonge murimi, murarame murimi, motitungamirira nokutifambisa munzira dzokururama. Tiri toga isu hatigoni kufamba, tinorashika zviro kwazvo, asi imi mukatungamira isu toteera, zviro kwazvo muchatifambisa munzira dzokururama. Chivaiwo nababa namai nemukomana nemusikana nemwana uyo, vose muvape simba rokuramba vachifamba kwamuri. Pazvinorema, pazvinorwadza, tirambe takabatirira pamuri, nokuti imi nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvinogara nokusingaperi. Tanamata tichifara kuziva kuti manzwa nekutopindura, nokuti hatikumbiri muzita romunhu, asi muzita rogara takapiwa pasi pedenga, kuti kana tikadana naro tigoponeswa. Zita riri raJesu, anotenda wose ngati amen, amen. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi
vakarara chemani